Regaeti shumire evangelia will share the gospel of the kingdom. Tada ndiverenge shukura mwari kubva kubhuku yaActs chapter 28 from verse 1. After we were brought safely, we learned that the island was called Malta. The native people showed us unusual kindness, for they kindled a fire and welcomed us because it began to rain and it was cold. When Paul had gathered a bundle of sticks and put them on fire, a viper came out because of the heat and fastened on his hand. When the native people saw the creature hanging from his hand, they said to one another, "No doubt this man is a murderer. Though he had escaped from sea, justice has not allowed him to live." He, however, shook the creature into the fire and suffered no harm. They waited for him to swell up and to fall down dead. But when they had waited a long time and saw misfortune came to him, they changed their minds and said he was a god. There are times we come to him because of challenges, but after the challenge is gone, munhu anoita kuvarairwa kana kuti kakukanganwa kana kuti kakuignora nekusiyana nazvo nekuda kwokuti zvinhu zvaaichemera nezvaaida kuti mwari vamuitire zvakaitika. Nhau yekunamata mwari ine chekuita nerelationship uye nekuziva kukosha kwake muupenyu hwako. How worthy is he in your life? Kunzwisisa kuti iyo life pachayo is a gift from God. Mwari anofanirwa kunamatwa nokuti wakandipa upenyu, akandisika muutera hwangu ndokubva andipa mwanakomana wake Jesu kuti andiponese. Izvozvo zviri zviviri besides zvingade kuwanikwa muupenyu nemachallenges andakugadziriswa, he is worthy to be given all the glory and all the praise. So ndaya ndishumire pamusoro peizwi raningati Jesus all the way. Paul nevamwe vake they suffered a shipwreck. Ndokubva vagona kusurviva, vakaswima, vakagona kuenda paisland yainzi Malta. Vari paisland Bible rati vakagamuchirwa vakatambirwa zvakanaka. Asi pakaveswa moto wakaveswa nechikonzero chekuti kwaitonhora, so they were given a special welcome ndokubva vaveserwa moto kuti vadziye. But Bible rinoti Paul atora miti, aita gather the sticks, atora huni kuti aisewo mumoto. A viper came out. A viper, inyoka ine uturu wakakura, inyoka iri so poisonous. A picture of a cobra, a black mamba or something else. So, Paulo aisa tsotso dzake mumoto, a viper came out. Bible rati because of the heat, the viper came out and fastened on his hand. Welcome yavapiwa nezvavaitirwa zvakanaka. But there is something very dangerous. Chiri kubuda mune zvakanaka zvavaitirwa. Vatiza kutonhora vakaveserwa moto, vasurviva kunyura vakasvima vakaenda paisland yeMalta. But on the island of Malta there was another challenge. Irikukonzerwa nekuti because of the heat nemoto waveswa, a viper came out and fastened on the hand of Paul. Ndaitarisira kuti kana vasurviva kumwe kwese zvinhu zvichangoflowa. Bandiri kuona kuti unoda Jesu kuti usurvive the shipwreck. Unoda Jesu even pawelcome nezvauri kuitirwa kuti urambe uinaye nechikonzero chekuti masurvive the shipwreck mapa island. PaIsland pane matambudziko epo. A viper iripo, haasi Paul auya nayo, but viper inotogarawo paisland yeMalta, but ine tsika yekuhwanda muhuni. And haingobudi bedzi kusvika paveswa moto. So because of the heat, the viper came out. Ikaenda paruoko rwaPaul. Heat ndo chinhu chatinoda kana tatonhorwa. So ndinotaura pamusoro pezvinhu zvatinoda, but zvatinogona kunge kana tazviwana toignora kunamata Mwari nekutsvaka Mwari chiti zvinhu zvedu zvasettled. Yet kune imwe heat, kune imwe favor inotakura imwe mhando yemadhimoni anoda kuti urambe uina Mwari even mutime yefavor. I always tell people this. The devil haangoataka vanhu nepoverty. Poverty is one of the ways yema-attacks ake. Kati pamwe pacho anoataka vanhu nesuccess. Kumakuva izvezvi kune vanhu vakafa nekuti vanga vabata mari. Havana kuurayiwa nenhamo. Mari payakati one day pane zvakatanga kuitika zvichikonzerwa nekuti munhu ane mari yacho
ndokubva atofa. We are living in a time as a nation nenyaya dziriko ku social media kuti zvichida vechidiki vanenge vachitofawo achitonzi aita mari yake but atofa. Life iri kubvutwa nekuti munhu ane mari yaaita. Iwe uchitochema nekunamata kuti Mwari dai ndawanawo mari ndawanawo breakthrough minameto yako yakanaka ende Mwari unoropafadza, but you need Jesus all the way. Mari zhinji isina Mwari wafanana nemota ine speed isina mabreki. Wanonoka kubasa ukasvika parank ukaudzwa kunzi kombi itoripo ende inomhanya chaizvo but haina mabreki, I'm sure unosarudza kurova. Let's be real. Kana wasvika parank pane kombi inomhanya wakanonoka kubasa audzwa kunzi asi haina mabreki, to you kumhanya kwayo hakuchashanda. Why? Because as long pasina mabreaks zvoreva kuti you will never be late but you will be the late. So every challenge yatinosangana nayo tichida kuti Mwari atiwanise breakthrough. Saka uchiona nedzimwe nguva pane machallenges anoita sekunge Mwari vari kukunonokera gamba vanenge vachigadzirisa the capacity to handle the blessing. The first famine in the world iri pana Genesis 2 verse 5. Bibble rinoti Mwari havana kutendera mvura kunaya nokuti kwakusina munhu unorima munda. Mwari havana kutendera mvura yainaya mugarden in Genesis 2 verse 5. Nekuda kwekuti there was no man to till the land. Why? Purpose ya Mwari kana mvura yainaya mugarden rirambe riri garden. So chinoita kuti rive garden inyaya ya gardener anoswera achiita gym nekuchekerera lawn nekudii. Pakangova neuswa nemiti pakashayiwa a gardener rinoita sango, iyo purpose iri garden. For example, magardens atinawo muno mutown iwo yaya pakashayikwa wekanzura anoenda kundocheka lawn nekuatenda miti irimo panopedzisira pane tumasango mukati metown. Zvinoita kuti arambe ari magarden kune vanhu vari kunodhila vari kunodhila nezvirimo kuti hazvimaintain shape. So first famine Mwari havana kutendera mvura kunaya nokuti kwanga kusina munhu unorima, kuti kwanga kusina munhu. Genesis 2 verse 5 iri kutotsanangura pamusoro pemhando yemunhu kwete munhu nje. Why? Nokuti Genesis 1:28 Bible rinoti he created them and he blessed them. That is spiritually man was there as a spirit being, but he was not yet formed as a human being. Saka chakashayika mugarden a human being, not a spirit being. Zvoreva kuti pane zvakatolimita kuopenwa kwedenga pamusoro peimwe nzvimbo nekuda kwekuti panga pasina munhu anogona kuita take care. So mamwe mablessings atiri kuchemera nezvatinotsvaka kuti Mwari vatiitire tichiona sekunge vari kunonoka, obva vasangana nevamwe vanozokudza kuti aiwa mhinduro yaMwari inononoka. I chose to differ. Mhinduro yaMwari hainonoke but tinogona kumunonotsa nekuda kwezvatiri. Kana usina the capacity, mwana wangu mfana kana kanzi apasa kukreshi kwawadi ndine zvinhu zvandisingamuitire kwete nekuti ndakamumaka but zera rake rinondirambidza. Handitendere kumisa pasteering nokuti bodriver fara nemutema hurumende unondisunga chikonzero asati above 18 haana control neunderstanding yekufamba pamugwagwa. So zvakanaka zvandinoda kumuitira pakauya wakaipa anomunyepera kuti baba wako ari kukunonokera nemumakomborero anenge motikari gamba iwewe uri kunonoka kukura kuti usangane nezvaunoda kuitirwa nababa wako. So statement yekuti mhinduro yaMwari inonoka, it's not true. He is the same yesterday, today and forever. Mwari wakatendeka ane hanya neupenyu hwemunhu. Hakuna chaari kunonoka kukuitira gamba unogona kumunonotsa kukuitira. Chida ndinacho chokuitira mwana wangu zvakakura. Even ndikada kumupa mari, level yemari yandinomupa ndogona kumupa kana 200 bond kana 100 bond. Uya ndimupe $5. Omuda zvisingaite is my only son. But limit yekuti ndimupe mabond ndisingamupe mayusa izera rake kwete rudo rwangu. Saka iye anogona kuita kuti mdara kundinonokera kundipa mayusa gamba rinonoka kukura kuti apiwe mayusa ababa wake. So pese patinoti mhinduro yaMwari inononoka in lack of revelation. Why? Because God is so faithful. Haana delay mukuita kwake. Akatendeka nguva dzese. Ane hanya neupenyu hwemunhu. Saka rudo irworwo manje runoita kuti zvimwe zvisaitike ende ruri rudo.
uchitoda sekunge mwari avakude pese patinodya sadza nefishi sana tinoita vekutsvagira pasina minzwa tovapa kana kugara tangobvisa muprogramu tovapa uri mukaka hakusi kuvamaka rudo runoita kuti ndimushayise zvinonaka nekuda kwezera. So kune zvokuti mwari vakaona zera rako pamafungiro nekuziva unoita kuti vakunzwire tsitsi nekukuda svika palevhu yekuti havakupe izvozvo. Iwe utombofunga kuti idhimoni kamba zvakabatwa nechinhu chinonzi lack of maturity. Tinotenda muna mwari unoita minana. Saka kana kukaitwa crusade tikati vada kunamatirwa waipa vayakamfana kana 6 years kana 7 kakati ndikudawo kuva nendebvu handikanamatire dzinokati kura dzinobuda nekukura kuita neminamato. So there are things that no matter you believe in prayers and many things, but you need to mature and grow for some things to happen in your life. That's what Acts 28. So murume zipo vasurvive shipwreck chikepe chaparara mwari ndokuvaonera nyasha kwakusima kuenda paisland yemalta. Pamalta ndokuita vanhu vane moyo wakanaka vakavagamuchira vakavesera moto. Bhaibheri ndokubva rati nokuti kwaitonhora pese panotonhora ukaveserwa moto kudiwa kana watonhorwa ukaiswa panodziya rudo. But the Bible rati because of the heat a viper came out of the fire ikaenda paruoko rwapo. Heat ndo yatiri kuda but pane chatisikade chabuda muheat the viper. So we need God all the times. Mari ndo yauri kuda but pane hunhu husina kunaka hunoberekwa nemari kana yapo. So ukashaiwa mwari mari yacho ikavapo pane nyoka inokuruma. Varume munonyatsoziva mari ikavapo mwari asipo nyoka pane area inokuruma imomo. Unonzwa muchivava zvekuti adzimai kumba hakwane. Unonzwa kuda mumwe inature iri African inotrigwa pane zvinhu zvausingaite nokuti zvekuitisa hapana. Pane zvinhu zvausingaite kwete nokuti unozvibata but wakabatirwa nemasituations. Kune nhamo isingaoneke nekuda kwekuti yakavharwa neimwe. I'll show you a scripture. Kune murume akaunzwa kuna Jesu yabofu akanamatirwa. Mark 9. Zvikanzi ukuonei zvikanzi vanhu kunge miti. So murume uyu anga ari matambudziko tu. Kusaona uye maonero. Rati even akuona ato more dangerous than paanga asingaone. Kune vanhu vekutoti mukushayemo munhu ari right akaoana anodivorce. Adzimai vanosvika pavanodemba kuti chaakapromoterwa chii chaakabatira mari zhinji chii nokuti rudo rwavo rwuri right so muzvishoma. Zvikangotambanudzi zvikakuita nani anonyozoona kuti ndada kuchinja property zvese nemunhu nechevanhu iyo. Zvanzi takaveserwa moto pamalta vanhu vakati gamuchira zvakanaka but pane chisina kunaka chakabuda imomo. Nyoka yabudirei mumoto yanzwa kudziya ndokubva yada kutiza ikamonera ruoko rwaPauro. So pese pane hope pese pane breakthrough you need Jesus all the way. Vakuru yamuri kunamatira kana yanaka motoramba muchinamatisa nokuti mukunaka kwazvo another level ye breakthrough another demon. Pese pane chakanaka pane ruvengo rwakakura. Saka uchiona kana uri kana chairman kumaraini kwenyu kwamaka organization maenemizi ako mashoma kana kwa president wenyika ndozvinoita kuti afambe nemotaketi nevanhu vanomuchengeta kutonzwisisa kuti basa iri haridiwe nevakawanda. Kune vanokupururudzira but kune vanenge vakakumaka vakawandisa. Every higher level, higher office, every greater breakthrough yaunoda you need Jesus all the way. Ukava nemari shoma uri bodyguard ukaita zhinji unozva kuti ndakutonyengwa nevazhinji unokutoda mandimba ekufamba nawo. Tiri kukushayisa ndimba rekufamba naro unotoziva kuti kana robha wacho anopera pawa akaziva iri pano. But ikati one day ende pairi panooneka kuti iripo. Saka tona vanhu vayo vanhu vanoti vane mishonga vanozonyumwa kana yapo inenge nhumba yevanzika.
unochinja zvekudya, unochinjika kwekuswera, zvese zvezvingooneka. Kana kutaura nao notisade. Mapictures yekuti mari yako ari easy kuziva. Pauri hakuna chinodhura. Unotenga zvinhu zvekuti vanoti itatambisa mari so wega uchinoti handina zvandiri kuita, handisi kutambisa iripo. Unocreata a culture yekuti vanhu vese vanongoziva. Ende kana vanhu vese vaya kuziva, wane more enemies. Chimwe chinoita kuti usanyanyomakwa hapana iripo. Funga kwako kana unoda kukumaka ningachikumakira engoipi. Uri palevu yekuti haumakike. Muro yakatokuroya pane paanozunza musoro ndikutambisa mushonga. Angezona kuti kungourayawo vanhu apa hapana. So tatambudzika kudaro tachema kuna Mwari. Mwari wedu unonzwa. So Bible rati vakaswima. Vada kunyura nechikepe. Vakaenda paisland inonzi Malta. That is the first step yekusurvive warirwa nyasha. Ndobva vapiwa welcome another step. Kwakuweserwa moto a third step yefavor because it was cold. But nokuti moto wakatanga kudziya. Vachidziya moto. Nyoka yakabuda ikaenda paruoko rwapo. Chakonzera nyoka kubuda zvanzi it's because of the heat. Peter achitevera Jesu. Pari kutongwa Jesu usiku. Zvanzi akandodziyawo moto nevamwe. Pane musikana akauya akati uyu mumwe wacho. Chaita kuti Peter aonekwe light labva kupi pamoto. Moto wakaipa yakana kuchitonhora hauna. But moto unomupa heat unomuexposa. Azvaita kuti agare kuseri kunotonhora paiswa moto. Pachaakakanganwa ndechekuti moto ushati pazvinhu zviviri, heat and light. So because of light akaonekwa. Chese chatiri kuchema nekunamatira Mwari anochigona ende anoita. But zvinogona kuita sekungo kuti kuti Mwari pauri vanonoka kana kuti havasi kuda. Pane zvinhu zviriko. When you don't have the ability to handle the kind of blessing coming to you, rudo rwaMwari runokuchengeta, haufe unorarama. Unotoshaya kuti pane zvandokunyanyuda mari. Ina Mwari vatishaisa izvi. I'll give you an example. John chapter 6. Jesu wamasimba ose akaita miracle. Bible rinoti chingwa nehoyo zvakawanda. Aita munana chakasara. Chingwa chikaiswa mabasket kofu. Hoyo dzakapera. Adangonzwa kuti hoyo dzakasara. Pana vamboziva. Saka ndechekuti zvinhu zvakawanda chakaita ma leftovers. Chingwa. Ukazvitarisa chinonyanyonaka chii? Chingwa kana kuti hove. Chine maproteins, chine hutano chii? Chingwa kana kuti hove. Inda zvimasitati ndo zvinongowandisa zvosara. Zvakanaka zvingadiwe nevanhu semuriwo seusai zvichipera. The nature, the character yevanhu vanzikoverai vanhu. Vadzidzi vaJesu 3/4 yavo vakatorwa vari mafishermen. Saka Jesu unotoziva kuti hove dzikasara dzakawanda dzinogona kushaya Peter amhanya kumabhaya. Already mumaindi mavo vanotoziva kune vanhu vanoda fish. Why? Because bhora ivabasara vari kutengesa fish. Saka chakalimita kuwanda kwehove is the character of the disciples. Handizwa ndiri kushumira. Your character can be a hindrance to what God wants to increase in your life. Mwari vanotoziva kuti mari ikawanda unodivorsa, vanotozviziva. Unotogara unopromisa zvako. Pashoma iyoyo utone girlfriend kunokawana zvikwanisiro zvotone rent wakubvisa. Utonogarira ikoko. So your character, Mwari wedu unonzvera moyo. Uwapinda muprayer kana ukati Mwari ndoda zvizhinji, vanoona how you are handling zvishoma. Anotendeseka muzvishoma. Mwari vanomutrasta nezvizhinji. So life yako kana miro kwa kutetezwa zvimuzvishoma is simple. Yokuti zvikawanda unoita sei. We need Jesus all the way. Kana tasurvive the shipwreck, tagona kuenda paisland yeMalta, ati relax yekuti atapona challenge yapera. Why? Nokuti zvini moto ukaveswa. Pane zvepaisland zvinobuda kuti zvichida kutiuraya. Zvanzi pakabuda nyoka yaiva neukuru, a viper.
not kumvura pamoto wakaveswa moto wakaipei kana kuchitonhora aiwa ndo solution kudziya kwakanaka kana kuchitonhora but ngwarira kuti pane kudziya kunotakura matambudziko. Dati kumakuva uko hakuna ngozara vanhu vakafa nepoverty, kune vakafa nekuti anga awana mari obva atanga musikanzwa wake wemabhebhi nekudii obva atofa. Ofunga you understand this? Inotouraya mari. Wakuti dai Mwari mandirangarira ndawana breakthrough, Mwari kwauri vakakutarisa nezera rako uri kunoti breakdown. Haisi breakthrough. Inokukuwadza. You can't handle it for now. Kune a limitation isingabve kuna Mwari inobva kwatiri nekuda kwekuti kana ndisina the capacity to handle chiri kuuya kwandiri. Saka tona mwana mudiki musikana kana pakati pakuruseti kana akadina matirei ndoda kuone mbereko achitore prayer request yake seiri valid. Why? Because even by nature pasina demon kana kari kamwana azvide kuti kave nenhumbu kwete kuti akaroiwa kuti pane demon zvakatogadzirwa naMwari. Why? Because to carry the pregnancy for 9 months you must have a strong backbone yekupusha, and unofanirwa kunge wamachiwa uri amai vari responsible enough kugona kuchengeta mwana wavo. So my limitations ari munature iwayo ishadow picture yekuti une limitation mu spiritual level yekuti kana Mwari vakanzi vanoita zvishamiso pauri havaite. Kuti handoda kuchinja chechi nomunga pastor wacho hasi powerful hasi serious. Hapana pauchanamatirwa kuti uwe mature. You mature by feet on the word of God. Unonzwana kunzi chinja church as long usati wakura. Nokuti anonamatwa wacho ndiye Mwari. Ari kunamatwa kuchechi kwawatiza. Rakati wese anochinja church ane chinhu wani chandakanotisa. Anoenda neBhaibheri raishandisa kwaakafa. Kuraita ndoziva kuti iri nderechokwadi bandine naro. Anozvipuruvha ega kuti nharo dziripo but haashoko harichinji. So you need to feed on the word so you can mature. Genesis 18. Hagar nemwana wake Ishmael vadzingwa pamba paAbhuramu vari murenje, vakuchema nenyota vapa point of death. Mwari mugirozi yakaburuka ikataura naHagar ikati, Hagar chiregera kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. That statement alone is very thick. Kana Mwari vanzwa Ishmael sei vari kuudza vasina kunzwa. Mwari vari kuti there are times yekuti I answer through maturity not through tears. Kana uyu ndanzwa kuchema kwake, chandiri kuda kuvaratidza pano itsime. Mwana mudiki anofira mutsime, anowira mutsime. Tsime riri meant kuvapa life. What is life? But nekuda kwezera rake rekuti ari kukambaira mudiki anofira mulife. Saka Mwari vanonotaura nemunhu havasina kunzwa. Akatodzwa pachena Hagai kuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana kwete iwewe. Saka inini munondiudzirei, you are the only one mature to handle what God is about to release. Mukomana akatopiwa mvura iri yake, tsime riri rake, but aita mvura yekusvitswa. Rati African mentality ikagadzirika, Mwari uchatipawo nyasha dzekuva vanhu vanotanga nekuita zvinhu zvikuru. Why? Nokuti kazhinji tikana tachema Mwari unotinzwa, but nekuziva nature yedu haatiite varidzi vezvinhu. Anotsvaga munhu anonzi investor. Mainvestor ese anouya muno haauye nezvinhu, anouya kuzoshandisa zvinhu zviri kuno. Hakuna investor akauya neplatinum kana diamond. Pavanosvika paairport vanouya nemabriefcase. Briefcase haisi company, but vanouya vachiziva kuti zvinhu zviri kuno. Saka vari kuno manje kunze vaite varidzi. Unombozvaona tikaitwa varidzi vezvinhu zvatoita izvi. Nature yedu. Kuna America kunoitika anonzi matornado, mahurricane, dzimba dzichiparara zvinhu zvichidii. PaAfrica hazviitike. Tinongoparadzana pega. Brain dzedu itori hurricane pachayo. We don't need a tornado and a hurricane. It's nature yedu kupazana chete. Because izvozvo zvikaitika yato double problem. Ugone kuti vane better mindset to develop their nation. Kana hurricane ikaitika after 3 months. Unonzwa kuti China vaita problem. Vatovaka chipatara in 24 hours, 48 hours. Vatova big hospital. Nature yedu paAfrica ukaona yavakwa pane nyaya.
So munamato kwa Africa uri izi kuti ngiro zidzidzo kuti wabva ku Africa. Why? Because munamato kwa Africa ndewo kuda kupinzwa basa kwete wekuita basa. Atiite toda kupinda pari kutoitwa. Why? Because kana ndichipenga ni salary for profit. But now unoita pay denge iri profit. Mindset inoda kugadzirwa mushana. Wakamboona kuti anovaka night club aite pungwe ku night club muridzi wayo. Anoita pungwe ndiyo. Andozati usati wakunyatsogaya mushomusho unongatorarira ikoko. Night club haisi kuti muridzi wayo nemhuri yake varare ikoko, ndeyekuitira iwewe usingade yako mhuri unonorarira ikoko. Panyika kuitisana guru ukasagaya musho unoitiswa upenyu hwese. Even ukada kuenda ground unotambwa bhora. Vandokuudzira kuti magate tichavhura na11 kwete yekugowesa yekupinda. Vandoziva kuti iwe ufanira uya kugarira ikoko, hauna zvimwe zvaunoita unogarira. Wouya votamba kupinda mari dzavo, iwe ngobuda uchita mukombe tapora. Chaunobuda nacho iziva wakatakura ngoma. Uchibvira kuti haina ngozi timbari, but iwe une ngozi. Ina usina time nefamily. Unovhuriwa gate na11 iwewe, iwo maplayers achiuya kumakota to 3. Haone kuti kuitisana. I'm not saying to supporters noitwa naomwe kwakaipa, but learn to value your own things at certain times. So ungagadzirwe night club yokuita pungwe, musingaite pungwe nemuridzi wayo. Haone kuti kuitisana. Andi kuti akavhura night club moita pungwe naye. Anenge achitofona ari kumboka. Chinoita uri kupinda nemari. Vari umwe wevanhu muchibvunzwa iwewe. Ende hafuniri iwewe anobvunza kwauri kusiya mari. Iwo hana basa newe. Achifekuisa. Pungwe hauidhonze futi kutokubatisa. Ari kuti saka survivor zvakanaka shipwreck act 28 ndokuenda pa Malta Island. Tiripo tikabatwa zvakanaka asi pakariswa moto iye akuisa huni mumoto. Because of the heat a viper came out. Because of the heat. So heat yakaipei kana kuchitonhora. It was cold. So it was good kuti vaone heat. But heat iyo inenge breakthrough yakatakura breakdown. Pane chinouraya mukudziya. Vapotsa vaurawa nechando muvhura. Vakuda kuurawa nemukudziya. So you need Jesus all the way. Kune madhimoni aikurwisa usiri merit. Ukarohwa dhimoni rinonetsa mabhatura rinokwenya vakarorana. Kuti shamani auya kusaidi kwenyu naye. Satani hati awane breakthrough hamusiyei. Raikunetsa uri rovha rinokunetsa. Kana wapinda basa. Nongo kuti kushaka kuti ndoshandirei. Pazvinhu zvakufanana nekusasenza. Osoro muzwa munhu anotsvaga basa ari pabasa. Unenge wakunyatsoziva kuti sanda pabasa. Ungofana kupusha. Uchitomukira kwauri kunofana kupusha kwete kwaunoshanda. Mukadzi weSamaria akanzi naJesu enda unoshedza murume wako. Akati handina. Zvino zvataura chokwadi kuti hauna nokuti pane ari kumba. Kwadi nokuti kumba hakuna munhu. Pane ari kumba. Chirungu chakatiitira musha akanzi go and call your husband. So mukadzi akaziva kuti men nehusband malevels akatosiyana. Kumba kune men iriko but pahusband handina. Unoziva kuti izvozvo mumarriage kuna vakadzi vanotoziva kuti akurorwa handina pane tsano andogarisana nawo. Unyatsoona kuti relationship uko hakusi kudanana kugarisana. Hazvinetse kuziva kavanhu vanogarisana. Difference yavanhu vanodanana. Ukatoenda kumba izvo uchisvika kumba dzimai kwako vakatokupa haki unovabvunza kuti indavo. Wozvinotoziva togarisana hatiite zvekudanana nezvo. Wese wakakukisa kuti pane zvadondivhara. Haunzi kwekudiwa unomususpecta. Akisi kore uno ndaitei. Why? Nekuti mamuri hamusisina rudo rwacho. Panekuda kwekuti makambodana mukava nevana chiripo chacho kungogarisana. Adzoke kunapo. So hiti kudziya wakanaka. But ukashaya Jesu mukudziya munouraya. Rugare rwatinoda nezvatinoda kuti Mwari vatiitire
Zvakanaka ufunge. But sei zvabo chitangise kuti Mwari ari kunonoka ari kudelaya. Pane zvakatoonekwa mauri kuti nyangwe izvi zvakanaka iwe ukaenda mazviri usina that mind yet discipline. Haisi breakthrough, I breakdown. Kune vaurayiwa nerugare kwete nhamo. Kune vafani kugara mushi. Kunouraya. Kune dambudziko raane munhu izvezvi nekuda kwekuti akawana mukana wezvinhu zvaaida muupenyu. Paaitoshaya zvakatomusastena akatorarama. But paakatanga kuwana kwakauya kwakatakura maproblems ako. Do you know kuti even ukava nemukana wekuti unodya zvaunoda, you still need to be disciplined in terms yediet. Why? Because une zvirwere zvaunozviwanira neeating. Zara yakaipa. But kudya chaiko kana mukana wapo kudya zvaunoda ukashaya discipline padiet, une zvirwere zvaunowanira kudya kwete kushaya. Mune cancer dzamunotakura, mune obesity yamunoita nokuti zvinhu zvatambanuka. Unotoda malessons yerugare kuti arume maakwanisa kutenga zvamunoda but ichi chikafu hachisi right ichi. Zvisina muroyi mukati. Natural common sense and understanding. Ukashaya discipline for breakthrough, you need a breakdown. Zvakanaka zvese zvaunoda zvinodziya kana kuchitonhora zvakuda kuti zviitike wina Jesu. Mwari kana madikomborera, Mwari kana mari yabatika, uope hwenyu ndinohuda. Why? Nekuti kuna vapfana vari kufanira kuwana mari. Mari iri kuraya vapfana, mari kwete nhamo, mari. Kuti angatoita mari yake vachii abvafa. Saka mari inouraya. Ukashaiwa Mwari, chese chaunoti breakthrough, I breakdown. You need Jesus all the way. Every higher position yekuremekedzwa nekukudzwa yaunoda ine madhimona inodena. Izvi zvanokuyenga vashoma promotwa uone, ita bosi uone, nevaroyi vari kupfundira vanokunzwa godo kuti tidambomusikisa. Ai Mwari atiwanira chakaramba tina Kristu all the times. Every higher position inoda much security. Pabhenka apa panoita mapurisa ane pfuti. Why? Nokuti pane zvakanaka. Mubhenka muna rufu. Se pachigare pane pfuti. Pese pane rugare panogona kufa munhu. Iri minamato yako kuti Mwari ndirangarirei nhamo yenyanya zvikazodii zvononoka wokuuya munhu anokuti mindiro yake inononoka. That's a lie. God is so faithful. Maari hamuna delay. Tisu tinomunonotsa nokuti anoona. Ndakupa muenzaniso womwana wangu mudiki. Nyangwe ndikamuda zvakadii but nekuda kwezera rake handimbofa ndakamupa makiye mota. Anofa. Handifarise zvokuti mufana wangu wapasa kucrash makiya imboita round. Tinoenda kunhamo. Tinoenda kunhamo. Iye aitongoita kuti mudhara yakandimaka handifarire. Madiro andinomuita anoita ndimunyime zvimwe zvinhu zvakanaka. Usafungidzira kuti Mwari wakakumaka kana kuti vari kutononoka kukupa. Shoko ngarikupe maturity. Mwari vaisi trust. Why? Because he wants to bless you to become a blessing. Kwete kuti blessing iwe a weapon ye divorce. Nokuti Mwari ikakuwandira iwewe unosiya mukadzi. Chakupa kunga unozvibata. Uri kungobatwa nesituation kunze uku kunoti dhurei. Aiwa kunze wodhura mani. Fodai zvakachipa usiri kuita. Vari kudhura vanhu vepanzao. Kungodana naiso chato chikwereti. Unenge watone chikwereti. Akati mapepe ukafika tinenge nherera shuwa. Kuri ana ufaniji kabisira. Kungodana naiso watobaba wacho automatic. Foni yake achazoti anojusa anenge achingoti data rapera. Urambira na data kunze kunodhura. Unazonoti data iratiparadzanisa. Wezana chidare 10. So breakthrough yapo, zvikwanisiro zvapo, pakashaika Mwari, disaster. Samana ningoti asi Mwari arundonokera madai zvinhu zvangu zvaita omwe wakakumburirwa kudhara. That first famine in the Bible
was not caused by the devil. Genesis 2 verse 5. It did not rain. God did not cause it to rain. Why? Because there was no man to till the land. Why? No good purpose ya Mwari ndiye kuwa ne garden kwete sango. Garden likashaya garden boy. Rinoita sango. Chinoita kuti ridzi garden. The garden ari ku maintainer. So maintenance pachayo can cause a delay. Maturity pa zvisina Satani mukati. Ukasakura unogona kunonosa zvinhu zvako. Woti novuka chechi acha haina power ikandibve kuno. Aukure nokuti wachinja chechi. Yofara kumuzarabani rikati ndakuchinja pamanondibatira kuno kumusha rikandienda kuEaglesville kutown kana Prince Edward. It's unfortunate, syllabus is the same. Syllabus shoko la Mwari, God bless you ma'am, is the same. So chaunoda chi to feed upon the word so you can mature and grow and attract the blessings of God. Mwari vanazo zvikuda kukuitira zvakawanda. Inzwa kukomborerwa kwevamwe kutarisa Mwari kukukomborera kuna Mwari hakuna shortage ye blessing. Zvekuti mwakakomborerwa utonzwa jealous, hakuna anotora makomborero ako muna Mwari arimo, but anenge achine chekuita newe. Maturity, discipline. Chinhu chese chinodimanda discipline chaunoda. Chese zvaunoyemura kazhinji we forget the discipline part of every matter. Kana iri nhau yekuchikoro yekuti upase haigumire pashungu, ndoda kupasa, ndoda kubudirira. Unosvika padiscipline yekuti unozvirevedzera kuti handisi kuenda kunotamba, ndoda kuverenga. Handisi kunoswera kubhendi kuri kuenda vamwe, ndiri pamabhuku. Kuzvidisciplina pachako. Zvakubatirwa shamhu itori part 2. Kana wamature unoziva value yediscipline. Ini ndiri mukana tairohwa namudhara wangu kana abva kubasa kaona tine shena tisina kugeza. Hapana anopinda magumbeze neshena. Tairohwa kunzi tigeze. Izvezvi ndakura handidi kurohwa kunzi ndigeze. Ndakuziva kuti tsvina haisi right. Ndega. Handidi shamhu, ndoda knowledge. Amai vangu vaipinda neni mutano vakandibata ruoko. Vachiriko kudomboshava. Kana ndakuya kutauni vanotondooneka kuti mufambe musha. Avarwadzi kuti mwana wangu kana kuenda kutauni anodii. Vanoziva kuti level yandava haidi kuti vandibate nokuti ndakachibata. Sure you're hearing me. So shoko raMwari besides kuti uri connected kuna pastor or kuna prophet, iro pacharo rikava newe ukafamba naro. Mwari vane zvavanoita kwete nokuti wanamatirwa asi nokuti unonamata. Okay, I need to explain further. Tine vanhu vanofungidzira kuti Mwari anoita zvinhu nokuti wanamatirwa. Ifenzi yevapana. Mwari anoita zvinhu nokuti unonamata. Abrahamu yaiva shamwari yaMwari. Ndiye akaita prayer on behalf ya Sodom neGomora. Akati Mwari ko mukawana wakarurama. Abrahamu in figures intercession yake prayer akagumira pa number 10. Kuti ko mukawana 10 vakarurama, Mwari akati I will save the city. But ngirozi padzakapinda muSodom hamuna kupona vanhu 10 as per prayer ya Abrahamu shamwari yaMwari. No matter your prophet is highly anointed, I've come to surprise you. Your role matters most. Abrahamu yaitova shamwari yaMwari. Mwari vakatoti handingavanzira Abrahamu zvandoda kuita. Shamwari yekuti Mwari hagona kukipa secret zvikaudza Abrahamu. But Abrahamu paakaita prayer intercession achiti ko mukawana 50, 40, 30, 20 akagumira pa 10. Ndinozi tapinda muSodom hamuna kubuda as according to prayer ya Abrahamu. Mwari haana kuti Abrahamu ati 10 rega ndingotsvaga 10. Wakabuda family ya Lot. Lot adzimai nevanasikana 2. 4. Go the rest given 6. Can I give you a revelation concerning that? From my figures. Okay, number 10 commandments. The first 4, Ejemunu na Mwari. The last 6, men to men. Wearing the 10 commandments, the first 4, idamari wako ni moyo wese, Yesu zviche kuita na Mwari kusvika pa number 4. Number 4, zvakuenda kusvika ku 10, the last 6.
usachiva wekwako, usabira wekwako, usauraya, ndezvevanhu nevanhu. Saka sei pakabuda 4 zvevanhu nevanhu ndezvevanhu, zvako naMwari zviri personal. Zvoda kucheche apa rodi kakatosiyana, but I'll repeat again. 10 commandments, first 4 relationship yemunhu naMwari, last 6 man to man. Saka Abraham aita prayer kuti ko mukawana 10, Mwari akati hapa 10 revelation yellow. I understand tikawana 10 vanobuda, but ngirozi dzapinda muSodom makabuda family ya Lot chete. Ko vamwe 6 vashaikirwei inhau yekuti zviri kuitwa nengirozi, information yapiwa Lot ndio iri kushandwa nayo, kwete nhamba iri kutaurwa naAbhurahama. Kana ukanamatirwa zvakadii naprofita ari powerful, as long usinganamate pane nyaya. Prayer haisi shortcut yekuti chero usinganamate ndiri powerful zvinoita. Jesu pachake wese waakaporesa aitomupa credit kutenda kwako, which means there is a role to pray for you to receive the power of God. Kutenda kwako kwakuporesa, hapana Jesu pakati wazviona kandakabva kudenga ndiri powerful zvaita. Aisa credit kumunhu ari kuporeswa achinzi kutenda kwako, nokuti shoko rinoti without faith you can't please God. So only 4 came out. To make matters worse, kuti vazosvika kwavari kusvika vakasvika va3. Mai Lot vane yavo nyaya, nyangwe iri imba yawanirwa favor, but discipline yedunga munhu matters most kusvika masvika kwamuri kusvika. Hazvina kunzi kana akaicheuka chero ari wemba yekwaLot, uri wemba yeumambo, uri muchechi inodiwa naMwari, inoitwa minana naMwari, life yako ikava nekarekta yekucheuka, zvako zvinooma vamwe vachibudirira. Mai Lot vari mufamily mumba makabikirwa vatumwa, zvichida ndo vakatobika sapa yemanhere vatumwa, but vakaita chinhu chemunyu. Why? Nokuti personally havana kucheutswa nemunhu, havana kufurirwa. Instruction yati musacheuka, iwo ndokucheuka, which means your personal discipline matters most. Rati kana vakapinda chechi naprofeta anoona zvakadii, vanotanga vaparidza. Vanoparidzirei? Vandingoti mirai apa ndikuprofitei. Vari pakuparidza vari kutokuzivisa kuti knowledge haina substitute. You don't substitute the knowledge of the word neprophecy. Dai zvaigona kusubstitutwa, iro Bible rangu rongo rinoti zvese zvichapfuura, asi shoko rangu rinogara nekusingaperi. Foundation yako as a believer is the word of God. Saka uchinoti attack yawinayo mulife mako na Satani haidi kuti ude shoko. Saka uchinoti kwauriwe Bhaibheri rinodhura singaite, ende zvakaoma kuti uve nerako. Kwete rechechi rako zvakatooma. Ungatova paWhatsApp mwedzi wese mari ndatenga maBhaibheri 3, but kuti utenge Bible hazviite. Usafumudzira kuti kusada kwako kune attack inotokubata, reasoning inokubata kuti aiwa rinonoparidzwa kuchechi unoritengerei, ukariverenga racho humbu zvinzwa zvinotoda vakazotswa. I will explain. Acts chapter 8. Muranda wakandasa akarivhura achiriverenga asinganzwe. Mwari ndobva vanzwa kuti haasi kunzwa. Kurati Mwari vanonzwa shungu kudarika kunzwisisa. Chakaita kuti Philip atumwe kuna Ethiopian eunuch, Mwari vakatuma Philip kuti anotsanangurira munhu ari kuverenga asinganzwe. Kurati kusanzwa hakuna kumutadzisa kuverenga, uye kuti tabva muchechi hakumutadzisa kuramba aine shungu neshoko raMwari. Kurati muranda wakandasi munhu wokuti anoda Mwari in church and outside church. Aiverengerei abuda muchechi, yanga iri lifestyle yake yekuda shoko raMwari nguva dzese, iregere kuva a church thing but a lifestyle. Iva ndikangobvurwa kuchechi zvavharana. Understand? The devil understood the greatest weapon in knowledge. Nokuti iyo Mwari pacha ukaona zvinopupurwa naMwari asi zvokunyepa. Kana Mwari vakuti vanhu vangu vaparara, vangu kutaura vanhu kuchechi, mabelievers, Mwari vari kutoti type iyo iri kuparara, ende chavaparadza lack of knowledge. Shaiwa ruzivo. You need to acquire knowledge. Ruzivo runotsvakwa. Iva neshungu yekutsvaka ruzivo.
Why? No good knowledge, information. Why no good maturity? No spiritual food. Kani nguwe kuti munhu anaenda pa fasting physically, are you already pa fasting spiritually? Because hapana pekuti wamira sadza iwe wakamira futi Bible racho uri kutsanya kwese. Saka uchiona maresults efasting kwauri hamanifeste, wagara uchitsanya both sides, shoko haudye haurenge wobva wamira futi sadza. Chakapa Jesu kukuda Satani paanga apedza fasting, haisi nyaya yefasting. Nokuti the devil akatouya Jesu apedza fasting, chakamupa kukunda Satani chii? Feasting. Aidya shoko patime yekusadya, nokuti paakaedzwa aitaura zvaakadya zviri maari achiti poet it is written. Abo rinoti vakaropafadzwa vane nzara nenyota yeshoko raMwari. Blessing pairi kuva nehunger and thirst of the word. Ibaba zvitara zvechechi zvako as a personal iwewe kuzwa that hunger and thirst for the word. Manje yedu yakazodai that level idiki chikoro hachipasise munhu, shungu dzemunhu pachikoro dzinoita kuti apase. Unogona kuenda kuhigh school woita malow results, haisi automatic kuti high school high result. Ukashayiwa shungu dzakanaka, chikoro chakanzi printed hachikupe maresults, vanomaka zvawanyora kwete kuchikoro kwawanyorera. Hautoenda painterview onzi maresults tonoti atatipa printed wata tipei makabuda nei pamamura panopinda basa munokumzara bani. Because vari kutsvagwa maresults kwete chikoro chakaatendwa. Pauro ari kuti takasurviva shipwreck, tikabatwa zvakanaka moto ukaveswa nyoka ndobva yabuda. Varume mukubatwa zvakanaka umunhu ngaatye kana asina mari, nokuti kumwe kubatwa zvakanaka iprogramu yedisaster. Vanzi kana ndakayambira vana vedu vasikana tikaona ana boys vakusacrifice kukutengera uchidya, vane programu yekukudya ishuwa, vanenge vakatopa kuenda kuti akadya ndotaende waikanyatsofunga zvandiri kudya pachimwe munhu era. Unoziva kuti munhu anochengeta huku anenge achitidzichia tichidya so why? Because hatimboziva kuti ari kutidyisa kuti azotidya. Tikaziva tikatitomashetira kuti ndekwapo vachaidya tikuziva meti dzapo, but imhuka manje haifunge kusvika level iyoyo. Saka ndoi kutambwa vazhinji une zvakanaka zvaunorongerwa kuti uparadzwe. Mukuvana boys ati takuenda kulake weekend, hatina mari, tinayo toenda newe transport tikutoitsvaga. Kutadza kufunga kuti saka rumero rakumana mari hapana, iri ngatitsvagira. Transport hapana, iripo. Mari yekugocha hapana, vari kunondigochesa. Utadza kufunga ndogona kugochwa wavo, utadza kuita data set vatedza kugocha ndigochwa. Chakaipa chiene nzira yakaipa, chikauya chakadaro unosiya unotiza. Chakaipa chiene nzira yakaipa, chikangouya chakaipa unotiza. Mutu akanzi vanhu vasadye mugadheni waitova mutu une michero, ende michero yacho inotoibva, saka vakarambidzwa. Mutu weminzwa haumborambidzwa, wega unoziva kuti unobaya ubati. So life inodemanda discipline in many areas dzaunoyemura nekuda. Kudziya ndokuri kuita kuti anako vamonerwa nenyoka paruoko. Zvanzi takaveserwa moto kwaitonhora, saka taakudziyirirwa because of the heat, the viper came out. Kune madhimoni ari mulevel yezvinhu zvakanaka. Iwe chinoti zvinhu zvikunakire, you need Jesus all the way. Nokuti mukunaka kwazvo kune mhepo dzinorova iko kumusoro kwakatinakei. I always tell people this example. Kana Bill Gates ane mari akadivorsa, marriage haigadzirike nekeshi. Waifana kuisa chimiliyoni chacho ipapo padivorce, kuti tichirimo program. But munhu akashedzera kuti hayo ndorova pasi mari yacho iripo.
kune madhimoni asingarespecti mari, kune madhimoni asingarespecti. Yaurikutofira kutakuta daiwana dai mukuiwana kwako waramba uina Mwari. Kune mweya yechina isingarespecti mari. Kune urwere usapane umwe urwere unongonzwa nevanhu vanenge vane mari so. Amene kune zvimwe urwere zvinotaimira kana munhu akumusoro. Zvausinawana uri kuno kuzasi kune zvirwere zvekova. Ana mezi, ana chichi, kana wakumusoro kune zvirwere zvine masende. Kufotana kuitwa kuindia, amene zvokuita senropa racho. You need Jesus all the way. Dhimoni raikunetsa uchifamba netsoka, ukangowana motikari, kuti Mwari famba ineni. Satanani mukana wekukuuraya waaizi. Unoitwa headroni nemunhu ari wrong yori correct. Imagine kana uchimboita headroni nevanhu kufamba netsoka. Hanuno vanhu vanombotumana nawo so. Saka ndoda kukupromisa kuti ndikakubata wane mota. Every level. Mwari ndiwanire wanyasha ndirorwe. Kune munhu yeinota. Kune vanhu vanoita suicide nemaissues emarriage. Zvekuti uri wega so Satani ari kutokutadza. Ukangoenda pane murume unogumburwa zvokuti unozviuraya. Every level ichaya unoda zvakanaka zvaunoimura zvinodziya izvi. Mune vhaipa inogara imomo. Pane padaikaika bhaibheri ndiri bhachura kuti varume dai vakadzi venyu. Sendaikamudza kuti zvakanyorerwa izvi ndibasa renyu. Because kana turi wako unotomuda vatunde wako. Vandaroora ndokuti saka ishuwa kuda wako unamata hazvisi nyore. Because nature yemunhu kuda wemumwe. Baba nakuti varume dai vakadzi nazvati wagara unope wako nokwatonamata. Dhimoni rinokwata akaite lower level. Kana rakutadzai paita shipwreck anapo mukasvima mukaenda paisland, kune dhimoni rinowanika pamauta rinonzi viper. Mvura yaida kukuurayai. Those the same dhimoni raamunyoka ida kukuruma. The devil anoshifta kuoperata kwake but haachinji kuoperata, anenge achikuataka. Raikunetsa uri rovha ukangowana basa, pane mikana yekuti wakaipa ane imwe ataki nokuti pamari inongoshota kubasa motonovharirwa. Aitadza kukusungisa Satani uri rovha nokuti hakuna kwayaishota. Kungoita accountant so maudit auya wakutoita zvinozvodzikana kunzi hausiriwe. Satani aitonyemura kuti bandambokudziisa. Satani haana kunaka ka hai haupaite zvetsitsi. Une nhamo yeshe unenge une dhimoni futi. Hango kunyara kuti ane nhamo kudhara musiyei. Unoita mweya wokusadiwa. Iwe urinofa. Wagara haudiwe nezvauri wobva dhimoni pamusoro tsi. Zvati takaveserwa moto. Hama dzangu zvakanaka usina Mwari hazvina kunaka. Kune madhimoni anogara mumoto unodziya kana matonorwa. Zvekuti mumoto ukareswa unoona nyoka yako kuda so. Haina kumwe painoenda iri bhabha rinoti kuna Genesis 3:15 nyoka yakapiwa license yekudya guruva, meaning flesh. Munhu anonamata ari carnal is a victim of the devil. Ende inofanirwa kuruma pai chitsitsinoi. But nyoka yakuda pamoto haina kuenda sezvakataurwa, iri kuenda paruoko. Why the hand? Uchaona kuti Paul azunzira nyoka mumoto ari paisland ipapo. Kuna chief ainzi Publius airwara waakandonamatira nemaoko iwayo akaenderwa nenyoka. Kurati Satani anowanzotageta pane breakthrough. Area yauri kurwadziswa stereki ndomu area mune zvinhu zvako. Ukaona nhamo yakanyanya uri mbinga. Area yaari kukunetsa kana area mari unofanira kungochitoita mari yacho. Anotanga calculate kuti akupe problem. Paari kuuya kuzoedza Jesu
anotanga nenyaya kuti chinja mapwe chive chingwa. Why? Avita sekungada kupedza nhau yenzara yefasting. Kamba to calculator kuti Jesus is the bread of life. Number 2, he is the rock of ages. Saka akashandura chingwa mapwe kuva chingwa obva adya anenge azvidya nature yake. He is the rock and he is the bread. Kuti unoatakwa unozvikuwadza nekupiwa chinhu chinenge breakthrough. That's why Jesu akaramba akataiwa muyedzo. Muyedzo urudziwa kunzi idya iwe une nzara. Iseva pausi muyedzo. Uri rova unzi basa iri unganzi muyedzo. Une nzara unzi chikafu ichi unganzi muyedzo. But Bible rakati kune type yemiyedzo yekuti kana usina spiritual insight I breakthrough. Zvakanaka usina Mwari tiza. Satana haunzi zvinhu pachena. Chakanaka usina Mwari itya. Vasoja veIjipiti vaitera vana veIsraeri. Bible rinoti Moses vatambanudza tsvimbo Red Sea ikavhurika. Ava vakakurosa. Ava ndokubva vatevera. Havasi kutevera Mwari, vari kutevera vanhu. Ukatevera vanhu usingatevere Mwari pane nyaya. Moses ndokubva audzwa naMwari kunzi chivhara. Ava vapinda but havazivi kuti panovharwa nguwai. Iye ungopinda pazvinhu zvarongwa usingaziva kuti purogiramu inofamba sei unofira mukati. Ukaona pavhurika musingaziva kuti pavhurwa nani mirai kupinda. Kunoda pavhurika umagari pinda. Imwe breakthrough I break down. The devil haofe zvinhu for free. Akabhadhara akazviita pachena ndiMwari. Kana usiri kunamata Mwari paisland pataenda nyoka ikabuda ikakuruma unofa. Chakaita kuti Paul aregere kufa was the servant of the Most High God. Dai yakaruma vamwe tsanu dai akafirako. Nokuti zvanzi vanhu vepamauta vakamirira kuona kuti achadonha here anozvimba here. Kurati vaiva nehistory vaiva nerecord yezvinoitwa nevhaipa kuti ukangodaenda paruoko unozvimba wodonha. Ende vanhu vepamauta havabatsiri kana nyoka yaparuoko. Which means nyangwe vakanzi vanhu vari right vatiresera moto uright hwevanhu hune limit. Vanhu vanokuitira zvakanaka maringe capacity yavo. Kana wamonerwa nenyoka vanongoti oh sorry bruru takatamboedza kukupai moto but kana yavhaipa izvionerei. So basically let's attract one. Murume angari pana Acts chapter 3 aitoramba kupinda muchechi. Bible rinoti daily aitakurwa oiswa pagate right beautiful gate of the temple. He was not entering into the temple. Aitotrasta kuti vanhu vachandipa mari asisade Mwari wacho. Aitakurwa nevanhu vaienda kuchechi but iye asingapinde muchechi. Handifuni kuti vaita wokukanda iye aitoziva kuti ndaakugarira mari kwete Mwari. So akaita chirema for a long time nekuda kwekuti akarejecta Mwari wacho akagumira kugate akuda mari yacho. Saka Mwari akamusiya ari chirema. But musi wakagamuchira Jesu akafamba. So who was delaying who? Ndiye. Ndakati mentality iyo ndoine vazhinji vedu pano. Kuchechi tinoenda but tinogumira pagate kwete gate repanze. Gate rinorepresenta personal interest. Zvake kana zvapinda mundiro mari yaanoda ndozvaafambira. Saka kana aigara pagate aigara pamapersonal interest asingade kunamata Mwari. Izvezvi vazhinji pano tinotokupa kumira unenge uchitoda kudai Mwari vagadzirisa mapersonal interest. Ichokwadi Mwari vanogadzirisa varigani kunze vanodawo kunamatwa saMwari. Samuchinda anabvira anamata but vanhu vaitomona kuraini akatakurwa achienda vaiti vanhu vari kuenda kuchechi. Vanhu vanokwana kumaraini vanokuona uchienda kuchechi but hauna mati unouya kuzoita munamato. Zvinhu zvakasiyana. Kunamata nekuita munamato zvakasiyana. Ende danger manje Mwari vanonzwa munamato wemunamati. And I will explain. Matthew 6 verse 6. When you pray and pakawanda, the God who sees what you do will reward you. Here teaching a prayer. I eat the God who hears, not the God who sees. Matthew 6:6. Mwari anoona kwete anonzwa. Kuti Mwari vakupindura wacho anonamata
zani munamato. Because munamato uri isi kuti vapindure. Vachinovaomesera ari kuita munamato. Maybe you need example or download. Wese msikana unogona kupfimba kuda kuroora. Anogona kurapa. Vanhu vadzoka after 2 years unosvika akaroorwa. Ndokuti unogona kubvunza kuti ndo zvandaiitaura ndaida kukuroora. Anokuudza kuti kuroorwa ndaida but ndairamba chaida kuroora ichi. Kurati anoramba iwewe kwete zvauri kutaura. Kurati iwewe uchitaura iye achiona. Kuti iye kuroora anoda but kana achina rake bhandi. Chazotaura tsanono ndinodza. Iye anenge achiona uchitaura. So the same with God. The God who sees what you do will reward you. So the reward is connected to the action, not the request. I will repeat. Matthew 6 verse 6. The God who sees, not who hears, who sees what you do. So what you do, kunamata kuita, munamato kutaura. Saka Mwari anonzwa munamato wemunamati. Nokuti vamwe vanamati vanoita minamato. Saka haugoni kumutsotsa nekuita munamato usiri munamati. The God who sees what you do, action, kuita, ndokunamata, kutaura minamato. Saka iye hasi kusaiti kwemunamato. Munamato unozonzwika kana munhu achinamata, achiita. Reward is connected to action, not to request. Island yeMalta, takabatwa musha, vanhu vakatiyesera moto, vakitakudziya. Because of the heat, the viper came out. Because of the heat. But the heat toida kuri kutonhora tidziirwe. Kurati zvatinoda tinogona kutakura disaster. Saka tinofanira kuramba tiina Mwari, nyangwe zvatinoda tazviwana. Tine vanhu vokuti kana zvafamba anoita kufonerwa tichiri kupinda tese. Unyatsonzwa kuti aiwa kana zvaita hadapo. Izvo chinokupa kupasika kumukira kuchechi nekuti pane zviri kunetsa. Chikaita zvakanaka unotonzwa kuti tichauya. Ndakura nevamwe sekuru vekuti vaitumira offering naambuya. Vainzwa sekuti Mwari akabhuroka damari yawo. Saiti endai munotisvitsirawo. Iye Mwari ari kuda munhu anofanira mari yazvo. Adamu pane paakatsvagwa naMwari kwete akuda mugadheni. Aitotsvagira kuburiswa. Which means akatsvagwa arimo. Mwari pane munhu waanoshayira anogona kuhwanda azviite. But zvingarevei Adamu paakatadzira Mwari ari musin nature anga asaoneke mulevel iri spiritual anga akanawo. So Mwari mweya kwaari kumutsvaga asi kuwanikwa andobvunzwa kunzi uripi iye arimo. Saka zvinoita kuti Mwari vari kutokutsvaga iwe uchipinda chechi. Wanotodaidza nevanamata yotorierita. Adam was still in the garden and God was looking for him. He was still there. But unongokuda sabata. Kabana kadiscover kuti aiwa asika. Iye asingaswera achiparidza kubhawa. Achiswera kusinagoge. Vanhu vanokarasikira mukatimo. Vaitouya kusabata aida kuvabata. Ivo vaibata sabata iye achida kuvabata. Zvinodziya tinozvida kana kuchitonhora. Mari inodiwa kana uri munhamo. Zvakanaka unozvida kana une maproblems. But zvakanaka usina Mwari hazvina kunaka. Saka randatokura yaringotamira kuti vangotenga mota chete yedhoni. Ende uchatumwa nemunhu ari wrong, akanwa akadhapa, iwe uri sober, uri correct, ubva wafa. Why? Because ane mukana wokukudestroya at ease. So pese pauri kuda breakthrough, pauri kuda success, pauri kuda favor, itamuna kuti Mwari ivaipeni. Mugare noizwa. Ndokuti mwana umafutataiwa. Saka kana uri mukushaya Mwari anenge anewe, anogona kutoshayikwa futi. Unhamo imomo ushaya Mwari. So in all the times you need Jesus all the way. In poverty and in riches. In success and in problems, you need God all the way.
Why? Nokuti anogona kutokwataka munhamo akakupa pfungwa dzekusanamata dzekutsvaka n'anga nekuromba. The devil munhamo arimo, murugare futi arimo, ane pride anogona kuchigara mauri ukatoregera kunamata kwacho ukapota ungotumira mari yako kuchechi. Ene dambudziko revafundisi mazuva ano redu, ndikati vafundisi ndikatoenda kuwadza timu rangu, dambudziko redu dai Mwari atibatsira, mari yacho tinowanzotambira munhu asina kuuya no problem. Why? Ndo chechi yekwaJudhasi. Judhasi paakatengesa Jesu akamhanya muchechi nemari, havana kurasa mari, vakarasa iye. Mari vakaitora vakanotenga nzvimbo yaivigirwa maforeigners. Mari yaJudhasi yakakandwa muchechi, havana kutora vakarasa, yakawaniswa basa. Iye havana basa naye, vakamurega achinozvisungirira. Mari yapinda mumakofa zechechi. Ukapinda yaJudhasi unonyudzwa, vanotora iye vachirasa. Instead yekuti chechi imire naye semunhu ari kupatana aunza mari, vakati ndeye kwako iyo. Iye ndobva akanda mari muchechi, vanochitora mari yako kude nayo, mari totora iwe orowa pasi. In every place, in every situation yaunoshuvira nekunamata Mwari ndipei, ukaona paveiswa moto unodziya pamauta, ivana Jesu, nokuti chichabuda umu hachidi intelligence. Vakamuona vakazoti aidha anozvimba kana kudona. Bhaibheri ndokubva rati akazunzira nyoka mumoto. Rati chakauraya nyoka hausi moto, moto paauta unoita kuti ibude. Chakauraya nyoka, the type of man. Pauro anoti kuti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. Rati nyoka pairi kuruma Paul, iri kuti haisi kuisa poison muna Paul, iri kutora simba rekufa nekumuka raJesu. So painotakura rufu rwaKristu inofa. Why? Nokuti Paulo maari mune the nature of Christ. Murugare iti Mwari, mari yacho yapo, basa racho rapo, promotion yapo, ivaione mhuri yangu. Vakuru munoirasa mhuri mari kana yanyatsotambanuka mushi, unonoita imwe mhuri. Izvo chinokudzivisa kuita imwe zvikwanisiro. Ukangoita mari unotoita imwe mhuri. Unotoona zviri easy because unogona kuvaita sei? Unogona kuvachengeta. Hanzo mwaitaura paredhiyo so vanondosvika 20 and I take care of them. Zvodadisa. Kuita vana 20 pasina usina mukadzi, uchingotora uchiita vana, uchinyatsodzwa kuti ndiripo. Zvikwanisiro. Inodaro mari. Usina unyatsoona kuti ndiri kuchema ne2 avari panapa, anombomira. Wete kuti pane zviri kukumisa, wega unyatsoona kuti so muna matongo kuti Mwari kana zvikanzi zvaita mushi, ivava ndo mhuri yangu. Sheda imwe yei pasaiti, ivava. In good times you need Jesus. In bad times you still need him. All the times we need Jesus all the way. Mabreakthrough ari kutsvagwa nevanhu vari kuuya vachichema kuchechi mukuru sina matirete zvakati. Vanhu vakashaya discipline yeword. Breakthrough can turn into a breakdown. Imwe misikanzwa inoitwa nokuti mari yapo haingoitika beti. Ndakati we are living times yekudai kutendeuka kwaaizi. Why? Nokuti kutadza chaiko kunotoda zvinhu zvekutadzisa. Saka zvinhu zvaoma zvekuti unogona kuswera usina kutadza, usina mari yekutadzisa. Ozi kuti ukeche panotoda mari kana udhakwe panotoda mari yacho, uite musindo panotoda power. Saka kana usina unotoswera usina kutadza. Unekuperwa kutadza. Ndaona nhamo chikwapuro zeshiwa. Munhu achatadza wena. Kana kuti udade zvekudadisa hapana. Unotoswera usina mbudada. Hapana zvekudadisa. Saka panoita breakthrough manje, saka noti enaro kana zvaita takuita maprogram aya. Saka ndati zvichakadai Mwari vaineni. Ishe mukunaka kwazvo, I need you. Mukufamba netsoka ivaineni kana motikari yavapo ivaineni. Why? Nokuti vasikana vaitadza kutakura vanotakurika nemota nokuti kumusana havaite.
ukasvika mune musikana woti hande but kana motamira unonzwa kuti let's go. Vakuru kumusoro uko kune miedzo mizhinji, kunodziya but kune nyoka dzeko. Unongodirwa kuti une moto chete, kwete kuti yako here even yecompany zvinodisa. Kumusoro kunodziya but kune nyoka dziriko. Breakthrough yese zvakanaka sezvo kudai zvanzi vakativesera moto but kune nyoka yakabuda. Hama dzangu, Mwari wakuitire nyasha. We meet again tomorrow, same place, same time. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Father, we thank you for your word. Mwari munguwe kunaka kwazvo, yekunetsa kwazvo. Iva inesu senyika, iva inesu sana baba sana mai. Nevakomana nevasikana. In all the times, we need Jesus all the way. We give you glory, we give you praise, we give you honor. Panobuda the viper, umoto pamauta, tipei upenyu. Panobuda the viper inonzi COVID, upenyu unobva kwamuri. Takupai mbiri nekukutendai muzita raJesu. Amen. Mufambe murugare. Mwari wakuchengetei, Mwari wakuitire nyasha. We meet again tomorrow, same place.